Hey, sorry. Hey. Mau, ndiwe. Sorry, ndimani zia? Iwe Furo mana uchatondiziere. Oh, Furo, how are you doing, mommy? How have you been? Tiri boy ndima dai kunaka nekuchinda dai ndima kachitiza kamushendo chando. It's nothing, you know, just trying to make things lead, you know what I mean? Makuchala tichirungurungu ka. That's awesome. Anyways, meet your baby. Baby? You also want to have an Who's baby? Also don't you pizza opus and also want to meet is okatiza. In Yoka. So don't dejairira. What you like, both 2 years ago, that talk putitza. That talk kwapaidza. 2 years usana on send a message. But we were telling another wonderful tale. You also don't quiz Asha zangu kushinzwa. So don't quiz anya Asha zangu uzuroga nyengeza. Ndishirampa futi. Iwe. Auskundoneresha. Yes, ma'am. Untshane nukwamea road yasuka kapadhuze ke. Bro, uraseko ke. Wenda kupwa. Toshe yangu zvekuita. Nditomboona hangu friend yangu pasera. Saka sinzi usina zvokuita kaona kana sineke ndiripadhini waiza. Auneso wabuda sha. Apo pezi every panokona nongochongoti ndiri busy nase boka. Maune problem yekuti unonyepa. Ipapo ungotere izvo zvinekuti wandiona. Mai shani kutokuudza pafesha. Saka topinda kainasa. Kana last time wakazonditira madrama akwa. Zvipiko this time don't worry. All protective measures are available wise. Ngatike. Bandaka. Wakadi, ndine ma protective measures usina zvako. But you are sure mwana wangu? Neyo. Sikafunga kuti ndingangokunyepera kuti mwana wako 2 years dzese idzi. Handinge ndakangoenda kumuridzi wemwana. It's okay. Anyway, calm down. Why is there? So, Papa, where are you going? I'm going to my shops. Okay, relax. You know my shops? Okay. Saka ngadeso. Oh, here's $2. Where is it? Hotengeraji, mwana yogurt. Andika. They knows what you know that zoga dango pina mtown 2 minutes. Hands magatama one. Nani? I don't know man. If you just come back crib then let's say that's Zoka town. Alright, scared po. Okay. Yes, my mouth. Bye na. Makadini. Tiripo makadini. Tiripo ndini mukadzi munyowani panapa. Mukadzi munyowani? Munorevei kana muchiti mukadzi munyowani? Ndinoda zvekutaura. Ndatouya so. Pano pamba pane mukadzi wani. And that's me. Manje tingatorwa. Tingatoita zvefight kana zvanetsa. Don't test me kuzvinzwa. Don't test me. Hey baby.
Iwewe don't baby me zvako. Mabasa ako aya usikumaziva. Usikumaziva ere mabasa ako aya? Mabasa angu api futi nini? Makadii. Chiripo edu makadiyo. Tokubazira yone. Ndini mukadzi wepanapa munyowa ndaye nemwana wedzinza renyu. Mira, baby mira. Mira. Sadaro. Iwe. Murume nyanza na imeni. Anonzi Mau. Mau. Baby. Inonzi Mau ere. Mau ndiwo kamfana keke kegara panapa kaniti marasta keke. Kakatibatsira kabebi, kakatibatsira patakatama kapepe. Oh yeah. Yeah, I remember. Achagara panapa muna mungu tsvaga maini. Muna mungu tsvaga mother akasotama panapa was kudhara chaiko. Sorry zvenya ndambozvatakatama indanzwa nekunyeperwa vedu. Amunoti ndichaita sei? Panapa achagara pana. Ainde tatonzwa mfana yetu kutomutsvaga akaenda nemari yedu achinyepera kuti ndi agent panapa. Zviendo ziyafuta vanogadzira magetsi. Magetsi ainisa panapa angane biure magetsi asingabhadhari magetsi. Atonditi ndiuye kunoko kumanheru ndizomuona. Sorry zvenyu. Sorry zvako. Sorry zvenyu maini. Sorry henyu nekusvika ndichita noise. Sorry zvenyu. Asi tokubatsira kutsvaga. Tokatsvaga kampani kako. Aiwa shuwa mune mandibatsira. Tokatsvaga kampani kako kane mari yedu. Sorry. Alright. Ndakasiya zvezvi. Handichaite zvezvi. Kurova nhasi. Handichaite zvezvi. Pano pamba singararo.